Panguva ino nyika yese zvibvunza ichiti zvinhu zviri kuitika kumilitary, kumauto, kumasoja right now, do you think kuti vanhu vanga vane hope kubva kumasoja? Kunyange Bomushogeza ari kuti security forces ake kuarmy they are mobilizing, but situation yakataurwa naBomushogeza yesterday in his address yasvaradza kuti these guys zvigananda aiwa vakanyatso kuchibata nana Opa Muchinguri. Ndisanapinda mashoko anobuda kunyorwa panapa anamboti aiwa ndipunzira vanhu kuti vambodiscussa panguva ino ndobva subscribe like on the bell icon. Chipinda pahendo yeBBC vanobuda kunyora vachiti Comrade Bombshell Blessed Runesugeza accused the Minister of Defence Forces Opa Muchinguri of selling out. She's being paid $30,000 every month by Zvigananda to destabilize the army, says Geza. Ndo mashwari utaugwa panapa newo veteran Bomushogeza achiti aiwa right now muchiona mwedzi wese uchipera kune munhu aiwa ari kuonekwa Opa Muchinguri achibhadharwa 30,000 kuti vaparadze aiwa the army, kuti vaparadze maforces ese angaenda against Zvigananda, maforces angaenda against mutungamiri wenyika. Panguva ine pari kuonekwa kunzi vana Opa Muchinguri vari kunzi they are being used right now, vanenge vachipiwa mari zvichiratidza kuti zviri kufaya, but anytime zviri kunzi vanogona kuzongoenderwa against the regime. Mashoko ari kubuda panguva ino yekuti Bomushogeza nezuro akashoka aiwa nyika. Vanhu vakavhunduka vakati munhu anongopiwa 30,000 inenge ichibva kuzvigananda hainei nekuti maybe salary yake kana kuti chi, but imari dzari kungopiwa nezvigananda kuti vakomana ava varambe vari loyal kuzvigananda vasakonzeresa chaos kana kutopla the leadership kana zvigananda zvichivo panguva ino. Mashoko aiwa atikuona kuti Zimbabwe panguva ino iri kusara aiwa ine ronda ichibatikana pamusoro pezvinhu zviri kuitika munyika, just because the military ndo hope yasara yevanhu nyika yeZimbabwe yavari kuti aiwa isusu kuti maprotest edu kana kuti mademonstrations edu ave successful inyaya kuti masoldiers ndo ngatibvumidza kuti aiwa vanhu pinda musitisiyo zvakamboitika makore apfuura muna 2017. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section mendudza mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.